DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Mira Japresa, we ask Chimira Tazizwa. My politicians, they don't respect my musicians. Why? Because my musicians. Tione kwese vanhu vakakosha bozi isusu atipasi kupinda panogadzirwa mutemo ati tiri munhu anongodiwa musuruda kuitwa entertainment. Zvokuti vanhu vaone kuti vari kuvhura radio kuti mutaure mushambadze zvamuri kuda panotanga paridziwa hapana nozviona. Ichakasiyana nebhora rine zifa. Isu tinei? Atina chatinacho. Aiwa inazvo inomirirani. Inoonani. Boza zvibetseri kuti bofu romirirwa nemunhu anoona. Ari kumukuru wenational anthem akanzi ndiani anoedza gitare. Anoimba. Ndifuma play bhora here. Asi isapana isusu vitungori vanhu. Hapana munhu anganzwisisa mhepo yangu bozi inoshanyira inini. Iwe sari kujiva hapana akambondivinga akambondibvunza kuti une nhamo yei kuti uzoenda kuredio uinde pakadai uite so. But they won't go to national answer iri kutengamirwa naMechanic Manyeruki. Yes, zvinobuda. Iri kutengamirwa wakati maybe nalila tichakata. Atonzwisisa kuti ada kuguruma wapana wadiki nenhamo. Yeah. Vato. Ndichifi wenje ngava. Vari kuchema. Chifi wenje vachema. Anzi ationekwi se vama musicians atisi kurespectwa. Zvikuru sei nemusangano. Ameno munozvionawo sei? Ini ndakagara ndichikurudzira vanhu kudhara. Vana wenje vanodhwa kuti kana afarisa sometimes. Anoda kuti anoda kudefenda musangano. But iwo musangano wacho usingamuone semunhu akakosha. Maona right now ari kuchema kuti ma politicians they don't respect musicians. Ende chinova chiri chokwadi pane zvaari kutaura. But ndakagara ndataura kudhara kuti kuimbira ZANU-PF especially kana uchiimba zveshuwa because wenje ndiye munhu atototi ndiye key ZANU-PF. Ndiye key chaiyo ndiye ane music yakata chero vese ndiye akamboimba ndiye chero kune vakamboimbira ZANU-PF but iye ndiye ane mahits akawanda achitotaura zvine zita chairo. Saka zvinoita manje kumusangano weZANU wakangofanana nemurume anoda anokoshesa girlfriend kudarika mukadzi wake wemumba. Why ndichidaro because wenje semaonero andiri kuita wongwane mamwe maresources akawana kumusangano but hakwani semapirwa anoita mamusicians asingaimbire musangano. Because ndikatarisa izvezvizvi vanomuona mapirwa anenge aitwa Japreza aya. Japreza asati ambobuda achiti ED. Hana song yake inombodedza kana kuti kana vamunangagwa kana chakati anongoimba asingatauri but wenje ndiye arimo manje mumusangano full time asi ambooneke akapiwa ka GD6 kudhara paipai zvokuti ndiye afana achipiwa mota every year na wiki neyo because ndiye munhu anonzi ndiye key yemusangano but havasi kumuona ende asi anobuda wana achiti akapuwa dzimba nini. Zvitokwani zviya palevel rake chairoko azvitokwani because zvemusangano kashoma kuti uzotuudza kuti apuwa chakati vanowanzongoburitsa pasocial media ningapuwa chakati kana imba yacho totoiona kuti apuwa imba. Saka kana wakungotaura kuti izonyatsoziva kuti ichokwadi kana kuti inhema plus de akapuwawo dzimba handifungi kuti de anga achitaura zvaari kutaura izvi. Aiwa wenje level rake zvezvizvi ari kutambura because ari kutonomira unomuona aina namusunda gore achita sei
nani muona kuti zvakamushatisira papi Wenje. Zvakamushatisira pakuti zita rake nembiri ainayo. Ukatarisa nefollowing yainayo pa social media, especially Facebook. Zvinoratidza zvega kuti zita rake rakatanishirika mahara. Because munhu aukamu kuti Wenje nembiri yainayo anoita 42k followers pa Facebook. Asi iyo kamubvunza izvo zvinova kuti social media haishandi. But imoziziva kuti izvezvi kuti unzi uri muimbi ane mpiri chaiko iko zvinoonekwa nemanhumbers. Asi ukamubvunza anokutaura kuti social media isiyo inoimba mupano. Anoramba. Saka kuridziro yangu ndeyekungoti even chero kune vese vachazoda kuimbira ZANU-PF. ZANU-PF chinhu chakadhakwa kuimbira. Because chinongokufarira kwenguva diki-diki. Chobva chakusarudza. Chinotoda vanhu vasingasapoti musangano. Anoona vanhu vese vamwe vaimbi vanenge vachipiwa zvinhu vaya. Iye Wenje aripo. Mari dzese dzopiwa vamwe vaimbi vasingaimbiri ZANU. Dzaifana dzipiwa Wenje. Wenje ringadai riri zimiliyonera rimwe risingaiti. Chidano. Bhodzi wikino rangadai chimudirira mari kwete zvekutamba. But atomboonekwa. Pane point yaada kumbozama kutaura iye achiti sevaimbi kungadai kana kuti kune ministry yevaimbi musicians yekuti parliament pane pachiritoona minister anomiririrawo musician arts and culture what and muparliament. Hazvisi zvine musoro here zvaaida kuzama kubuditsa wake? Zvine musoro but shoko rinozongovhara zvese ndiratanga kutaura kuti politicians especially vemuZimbabwe they don't respect musicians. Waona because vachikuona vanokuona sechimupfana chemombe. Pese pavanokuona amuone even chero chiti unoenda kuna vaMnangagwa unenge uri chimupfana chemombe unotonointroducwa chero uri muimbi mukuru zvakati chero vaMacheso vaya vakasvika kuya vanotonzi uyu ndiye Alec Macheso. Maona kuto uri chimupfana changodedzwa pavakuru. Saka Zimbabwe haikoshesi izvi zvana music izvi. Bozi kubva kudhara vaiti ndezvechirombe ende nanhasi izvezvizvi havana kukwanisa kuuraya pirates. Kudivi remusic hakuna munhu anokoshesa. Asi zvese izvokonzerwa nepati yeZANU because Chamisa paipa yatinoti iyo nhingi paipa speech dzake paita marali paya zvazvirimo. Chamisa itaura kuti vaimbi ndoda kuti vazorarama zvakanaka. Kureva kuti dai Chamisa akanga atonga nyika paiswa mutemo kuti unge wakasimba kuti ukangobudisa kana kungoita kana tumastudio taunongorekodha kana music isina yatisingazivi kwayarekodwa haikwanisi kurira paredhiyo. Zvinhu izvo zvaigaidha marecording label dai achitoriko anogaidha mamusician sekunotsvaita kuti chero vachembera vanenge vaine something chinobatsika. Tatisa kuti mamusicians mangani izvezvi asvika pakuchembera ari kubuda achiita zvinhu zvekukumbira. Asi tinoziva kuti kuti nyika dzakaita saSouth Africa kune mamusician akaita sana Penny vane mari dzavo mamusician but vaimbi vakaimba kudhara. But kaenda kuZimbabwe uko mamusician akawanda tingamadomi zvedu nemazita asi tinotovaziva vari kutotambura vamwe nanhasi vachiri kungokumbira. Hazvisi fair kumunhu ane talent rake kumunhu artist. It's not fair. Ngatimupe tichimuwedzera pane zvaainazvo pane kuti tiri kumupa asina chaainacho. But munhu akaimba kubva kuma1980. That's true. Musangano weZANU hauremekedzi vanhu vanoimba. Saka kumuimbira kuti wakuimbira ZANU kupedza nguva. Uri kutongo waste out time yako because especially kana izvezvizvi aimuona zvekunzi hanzi maelection akumbomirwa. Kureva kuti Wenje achastaka kusvikira maelection azouya. Because kana isiri nguva yemaelection Wenje haana mahits because hakwanisi kunoperforma. Izvezvizvi ndiani promoter angamudedza Wenje chero kunzi Wenje anganzi adedzwa kuSouth Africa kunoimba chii Mofaya ED Mnangagwa anorohwa aiwa iye anotopondwa nevanhu. Saka chipazi chaiye muHarare hakwanisi kunze kana paine gungano rine sanganisira nezvemusangano haanganzi aenda kuUK kunoimba Wenje hazviiti anoimba nziyo dzipi
saka zvichirova kuti kana ukaimbira zanu unopera usati watanga kuimba. It's better to be recognized nehiti yako isine nezvekuita nemusangano, then wotopiwa futi gift pamusoro peizvozvo. Sevari kungopiwa izvi havana kana mahits atotaura kuti ane zvekuita neZANU-PF, vanongozviimbirwa. Saka muchidimbusa munichipedzisa ipapo kureva kuti ZANU-PF chinhu chinonyadzisira, chinhu chokuti kana vanhu vachikuona unenge amuna zvinoita kana kamusikana kachidanana nesugar daddy zimdara, aimona kuti kana kasina kupiwa mari hakana chinombokafadza pazimdara riya zvanenge achidai mari. Saka even chero uchipfuura vanhu vanenge vachingoti ai kunaika mwana wako kane zimdara iro kureva kuti rudo rwenyuka mamixa zvinhu zvisingafaniri kunge zvichienderana. Saka ZANU-PF ingoriwo pati yekuti vanhu vazhinji vanokuvenga, ingori nhau yekuti iri kuunganirwa nemamilioneya vakaita sana Wikinero nana chichi. Ndosaka ichizongoitawo kunge ine kamwe kaspice kairi kuisa kekuti vanhu vaneka kuremember kuti no ipati muri kuona, but chainokubatsira chaichocho hapana. Happiness chaiyo hauna, kwaunofamba nekuchingonzi iro wenje akaisa picture izvezvizvi ngopoza picture papeji pake 70% yemacomments ari papo ndekungomtuka. Saka anorarama munhu zvake kuti wongwararama uri kurarama usina rugare, hauna peace. Bozi unofanira kumbotuka ukaisawo picture vanhu volike vachiti ai wakapenga. Manje unongonzi wakapenga nevaya vakapusa vari kumusha vaya vagara vanongozivhotera ZANU. The worst part yacho ndeyekuti vachona vanenge vachikuzurira havatombomuoni level chairo ravanenge vafanira kumuona, havamuoni. Saka ndonhau iripo. Saka chifu wenje mumashoko ekupedzisira tingangoti makairasa, vakairasa chifu wenje because izvezvi vari kutozvidemba pachavo kuti ndakamboitei.